netsikidzi ora chicha chiri kuitika wangori kurwara here ndanga ndichiri ipapo tsikidzi dziye dzanga dzakapera ndanga ndako aiwa ora ngatimboenda paurwere chicha itika wairwara netsikidzi dzakaita sei dzakaita kunge indaso ngezvindakwenya dzaita kubuda munyama kumeso kwangu kumberi kunoko zichita kubuda kubva munyama direct eti ikabuda iri white 2 minutes yechinjekta break kuidzura sopa tanga kubuda ropa dzichibuda zvekuti dzinenge dzakawanda kuita kusviba pese papo kutongoti break ndichidzura ndichiedza kumboita kushandisa reza ndichiita sei inenge yabuda yeye ndichidzura pachibva pabudira turopa fandaita mumba mako mawaigara mamusina tsikidzi mamusina through ndapedza izvozvo ndafanda kusangana nedambudziko pandahwara nesiki pandakarwara nesiki paya ndo pandakazoona mwana wemurungu achiuya zvikanzi munoona warwara nechirwere chepabonde wangoni madzimai hera waisangana nawo ndanga ndisina usina kana ndisina pandarwara nesiki iyaye ndipo ndakazoona mwana wemurungu achiuya zvikanzi unoona iwe siki yako yawarwara naye ndikuziziva ndini ndaita kuti urware nesiki yako iwe kuda kuenda kuchipatara but siki yako haidi chipatara saka chirega ndichikuudze zvekuita iwe siki yako ndini ndakuisa tsingidzi dziyedzi hausi kuziva kuti ndini ende hauna kumbobvira kufamba kuti uzive kuti chii chakaitika patsingidzi dzipi idzodzo ndini ndakaita kuti urware netsingidzi dzipi idzodzo saka kana siki ndini ndaita kuti urware nayo saka iwe siki yako kuti ipere pauchamuka mangwana makuseni uchibva kumba tenderera kuseri kuemba uku uchaona nhengera rekutanga nonga nhengera iroro wocheka bhachi rako woisa mukati mebhachi hanzi uchaona chi uchaona nhengera tori tichi repahuku riya munhenga uchaona munhenga wekutanga 1 unhonga wocheka bhachi rako woisa mukati mebhachi mangwana acho futi kuseni uchaona mumwe munhenga wechi2 bhachi ravacheka riyera ndowaisa 1 wotora wechi2 ye woisa futi papi mubhachi muyeomo wocheka yese maoko yako emaroko mabhachi ayo sodimbura uku neuku kuti patime yaunonomutsa kuti mamuka sei amai hanzopota uchiomberera pamarengera aya pabhachi ravacheka riyeye unotsvaga paipi mugaraji imomo chipaipi chipfupi so woisa mupaipi muyeomo wopota uchiomberera papaipi paya pabhachi uchiombera chibhachi uchiriombera kuti chi uchiriombera kuti mamuka sei amai maswera sei amai kana yamasikati kubva kuseni mamuka sei amai kumasikati maswera sei amai kusvika 3 months dzakwana every day katatu pazuva uchiombera mamuka sei amai maswera sei amai ichidaro semunhu ndanga ndine bhasikoro randaifamba naro zvikanzi bhasikoro rako iroro vhiri rekumberi ndini tapiwa rekumashure racho ndiwo amai wangu wandituma kuti uite zvipi izvozvo saka kana alright hanzi bhasikoro rako vhiri rekumberi iye mwana womurungu anonzi tapiwa alright sataurako senemu and then rekumashure hanzi ndamai vangu ndiamai wake wacho saka hanzi kana uchiridira pressure iwe paunoripomba gona kundiudza kuti tapiwa ndakuda kupomba chi vhiri iro wotanga kuchipomba manje inini ndinoziva zvekuita ikoko kana ndakuda kuti iwe upombe vhiri iroro ukaripomba usina kundiudza ndinoguta dumbu zvekuti ndogona kuswera ndisina kudya zuva racho ripi iroro kana mumba handibude saka ndakaedza kuteedzera zvanga chindudza zviye kuti ndakuda kupomba ndomudza kuti tapiwa ndakuda kupomba papani yandaishandisa pabasa ipapo panga pane pani yandaishandisa kubika sadza kubika muriwo taibikira muriwo akanudza kuti pani iyoyo kana wakuisumudza kuda kuti uise pastove yako wakuda kubika gona kundiudza kuti pani iyoyo wakuda kuita sei wakuda kusumudza ugadzike pastovhu ukandiudza kuti tapiwa ndakuda kusumudza pani ndogadzika chi pastovhu manje hanzi ukasamudza zvinoita sei hanzi ukasandiudza kana ndinga ndiri murodi ndichifamba nemota ndinobheuka ndomataurira yakandiudza mugoti wacho iyoyo andaishandisa kubika hanzi zvese kana utanga uda kubika poto yako isadza gona kubata futi mugoti weyo gona kundiudza chi kuti ndapiwa ndakuda kubika saka zvese izvozvo ndaimudza kana pavhiri rangu rekumashure riye ndaivaudzawo basi saamai kuti amai ndakuda kuita sei ndakuda kuwedzera vhiri rangu iri mweya ndowedzera vhiri rangu rekumashure ndaamai amai vacho vavatoripo ipapo waienda unovaudza ndasingavaudze zvangu asi waingotaura ndaingotaura pavhiri rangu pandobata pombi paya ndaibatawo vhiri riye ndotaura kuti amai ndada kuwedzera chi vhiri rangu mweya
ndobva ndawedzera vhiri rangu semunhu akandudza kuti ukariwedzera iwewe usina kutaura kudaro ndinobva ndaguta zuva rese neswera sina kuita sei ndisina kudya chikafu mona saka ndaikwanisa kutaura zvese izvozvo ndichibva ndapedza kudaro pazvese izvozvo ndakabva ndazonorwara nemakumbo kunokunza mabayo makumbo kutadza kutsika pasi mona kutadza kutsika pasi paya ndichiti bhasikoro kana kutadza kutorichovha chaiko chaiko ndichibva ndakanda bhasikoro rangu murori ndichibva ndasvika kumbawo panga paya padhuze pekuti panga paya akanika mudzikiswa mbijana ndichibva ndadzikisa nebhasikoro rangu ndibva ndasvika pamba ndaisa bhasikoro rangu mumba ndibva ndarara ndichimuka kuseni ndinzve makumbo aya achasi kurwadza zvekuti patime yandakarwara nesikiya pandakazozviita sikiya yakabva yapera pawakaita sei pawakaombera pandakaomberera sikiya yakabva yapera hauna kugara waenda unorapwa handina ndakaenda bati wakanoitesta kuye wakaishaya haina kuoneka siki akanga akuudza kuti siki ndiani iye ndiye akandiudza kuti siki ndi ndakuisa saka iyoyo nhonga manhengera aya kuti ugona minenga minenga iye kuti ugone kuyembera kuti mamuka seyamai maswera seyamai siki yako inobva yapera siki yezveshowa yakabva yapera ndopakazondudza zvebhasikoro vhiri rekumberi ndini rekumashure ndini ndamai ndiamai wake pani yako ipa uchaibata wakuda kunobika kuna kundudza kuti tapiwa ndakuda kunobika ukaibata usina kundudza ndobheuka nemota murodi semune mugoti uyu pauchada kunobata mugoti wako uchida kunobika gona kundudza ndogona kupotsa kubata steering ndikanolowera kumuti saka zvese ndaikukwanisa kumuudza kusvika ndapedza izvozvo pakumuudza ndichimuudza everyday zvese tichingomutedzera zvaakandudza iye ndakazonorwara kumakumbo kusvika ndakutadza kuchovha bhasikoro zve2 days ndakarwara musi wekutanga ndichinosvika kumba muka makuseni ndinzve makumbo yandakwanisa kutsika ndaenda kubasa musi wechi2 vandarwara futi vandaisa bhasikoro rangu murori semusikiri zvandakaita ndinosvika kumba ndichirara muka makuseni ndinzve ndapo kusvika pa3 months dziye dzakwana pakunokwana 3 months dziye dzikwanga kwasara 2 days pa2 days dziye ndakabva ndazonorwara mabayo mudumbu yanga chiuya kumukumbo yakabva yazoya mudumbu manje zvekuti ndakatadza kupedza kapu yetii yeporridge 2 weeks ndisingaende kusango mona saka pa2 weeks ndisingaende kusango ndipo ndakazofonera vari kumusha vandaiti bamunini wakazoya kuti tora kumozambiki waya bamunini waya vakwira bhazi zveshowa kubva kumusha vauya vandavatsanangudzira kuti ndiwe bamunini ndo zvandiri kunzwa kunoko saka toita sei handi kuno varungu vako tovaoneke umboende kumba tombonoita madhays uri kupi uri kumba sezvo tinenge tiri pamwe chete tichiona kuti urwere hwacho kude chii mona pandaenda kuvarungu kuye pandasvika kuvarungu kuye murungu haana kukwanisa kana kumira pagedhi kuti ataure navamunini wayo vakatongotona kuti vanhu vasvika pagedhi ava vangoshidza kuti adzokerai munouya mangwana kwakutosimudza mota nekutoenda kubasa kwavo vanotoshanda panakagui apa vasumudza mota nekuira tikubasa zvanzi moya mangwana saka bamunini wayo akaona kuti urwere hwakakura kuti ndidzoke uko mangwana pane kuti ndikoshese nditanga namhanya nemunhu anorapwa ndozodzoka kunoku hazviite bamunini wayo vatakura munhu vauya kumusha kuiyo kubva wazoona kuti ni basa rakawanda kunoku iwe munhu wabhoka hapana pauchasvika uko kuno varungu wako uchidzingiwa chidzoka iwe unonzwa kuti vanoti vanokutambirawo zvakanaka here ndopandikudzoka kuiyo kuti chito varungu ndadzoka ndapora ini ese munhu uno ndakabva wabasa ndichita sei ndichirwara zvikanzi wadzoka wapora pana pabasa tatosa kudhara munhu panapa tichakuda panapa ndikati saka semunhu ndakashandawo zvemakore yangu mari yangu yemakore hamuna kubvira maita sei mandipawo ndoita sei zvikanzi kana mari yako yemakore hatisi kukupa panapa ebva panapa ndipo ndakazovatsanangudzira kuti kosaka izvi zvamakandiitisawo izvi ndochiitawo sei nazvo ona zvikanzi sikumbotomboziva panapa takura zvinhu zvako kwakutotange vanondiramwira paya ndikati it's okay vandazvitakura zvinhu zviye ndadzoka vandanovaradza bamunini wayo kuti ndozvaitika futi kupi kubasa vanhu vayo vazosvika pekundiramwira izvi asi ndokanditisa vanhu vapi iwavo saka ndichiita sei nazvo mari yangu yemakore hana kupuhwa vanambotrai kutengesa mombe 1 yekutanga kudakedza kuti ndisorovhe nyaya yacho apa ungoda kusolva chi pandakarwara izvi ndo pandakanga ndakuzorota ndine mukadzi ndichingona mutumbi wake chete musoro ndisiri kuona mona pamwe pacho ndichitorota bhedha zvese negumbezeri zvakanodhonzwa kitange ndakaenda musango chaimo mona saka kuti ndichikwanise kuchitsvaga mukadzi kana kuti ndichitsvage basa ndakutotadza kuzwa kuti ndoita sei ndipo ndatirega ndichinobata utete kuti ndidobatsirikawo sei zvacho saka ndo dambudziko rawinaro ndo dambudziko randinaro kuti ndichitsvage basa ndichitsvage mukadzi
hapasisina ndikwanisa kutotota ndine mukadzi wacho fesi handisi kuiona ndikutota pamwe pacho bonde gumbeze zvese nebhedha zvakanodhonzwa ngenda nazvo musango mona. Alright. Une makore mangani? 29. Alright. Saka pauri kutsvaga mukadzi wokuroora? Ndikutsvaga mukadzi but kuti ndikwanise kuchimutsvaga ndisi kutokwanisa nazvo zvinhu zvacho izvozvo ndakutadza zokundoita sei nazvo. Okay. Saka pari zvino pawakambofambawo kana kuti kwawamboenda uchibatsirwa nevanhu vanoti vanoshandira vari kuti chii? Ndakamboenda nazvo kumaprofita vakazvitadza vakashedzera kuti hazvisi kuda kumaprofita. Alright. Ko kubasa kwacho hauna rimwe basa iri rawakazombotsvaga? Handina. Kose? Zvikutonitadzisa futi kuti kana ndione kana basa racho. Saka iko zvino uri kuna baba munini? Iko zvino ndanga ndiri kuna baba munini apa ndadzoka futi kunoku ndichida kuti ndimboedze kutraya kuti ningaone anondibatsirawo but ndashaya kuti anondibatsira wacho ndipo ndazototsvega ndinoona tete. Alright. Okay. Ndo nyaya yatinayo, right? Pawakatibata uchiti ndine bhachi randitambudza, bhachi racho unaro ipapo? Bhachi racho ndinaro chokwadi tete. Alright. Ungariburitse here tirione bhachi racho? Alright. Bhachi hapana zvarinoita here? Rinotaura here? Rinoita seko? Hapana zvarinoita? Hapana. Hauzotiburitsire zvinhu zvinozotityisa here? Aiwa kana tete. Alright. Okay. Iri buritse urisapo tione bhachi racho. Chokwadi tete. Rimbori bhachi rakaita seko raiomberwa 3 months. Uchimukira kuombera kuti makadini zviri sei? Chokwadi tete ndo bhachi randauya naro ndinaro zveshuwa tete. Alright. Ona bhachi randakacheka racho ndirori iri. Bhachi rakachekwa rini? Iro rakachekwa chibva muna gore ripi? Muna September, October, November 2022. Okay. Pipe yacho tone pakachekwa. Sure. Ndigadzire basi. Iye mwana womurungu ndiye akaticheka bhachi. Ndiye akaticheka bhachi mona uku 1 ndo kwakachekwa uko. Anzi ukacheka iri 1 kai. Wacheka iri futi 2 iri. Opota kuti pauno wacha iri richioma iri wakapfekedza waunenge watwa mamukasaya mai vaya. Ndo maudzira kana. Ndo paunenge wakaisa minhenga yacho. Anzi ukawacha uko. Ukawacha uko. Uku kiri wanenge wakapfeka. Parinowomawo iri. Unenge wakaripfeka here bhachi racho? Wanenge wakapfeka ndiyo amai vandaimutsa vaya. Manhinga yaya. Iwe shamari. Iye mwana womurungu ndiye akakudza kuti ita izvozvo? Ndiye akandudza kuti ita izvozvo. Saka manhenga aipfekerwa mumaoko ebhachi. Mumaoko ebhachi. Ndo vainzi ndo amai vacho. Havasi amai vatori mumba imomo vaigara. Iyo manhenga ndo wawaita amai. Ndo wainzi amai. Saka wakaisa kupi manhenga acho? Manhenga acho ndo andinayo ari mupaipi. Ko wakazvichengetera iye? Pandakasvika ipapo buritsa manhenga acho to. Ndichizviramwirwa ndichinzi kwawabva ndekupi kwawanga uri? Because ndafonera munhu yeye kwawangori ndichibvunza kuti waakupi uri kuye here, achitaura kuti aiwa tete manhenga aripo iwayo ka hasi manhenga ehuku anzi manhenga emazizi. Ndizvo? Chokwadi zvokuti kana inini ndakazongonhongawo hangu but zvakatonetsa kuti nhenga type ipi rakadai so. Buritsa tone manhenga. Chokwadi. Saka hakutyise? Handityise kuda kuti ndakatozvibvuma kwandakaita kurwara kwandakaita. Dai ndisina kurwara kwa. Ndasina kuzvibvumawo. Apa ndo maoko acho aya? Ndo roko racho iro rwani racho. Ko manhenga ari kupi? Ari mukati muroko mandakanzi unofanira kuisa mukati. Aburitse. Ndo zvakaitika. Yaona aya 2. Ndo ainzi ndehuku. Nakuudzwa kuti ndezvindei. Ndangonzi unofanira ngomu. Ameno hama yako ko uri kubva kumba kwenyu koko katotaura tete manhenga ari kutaurwa hanawo. Ichokwadi. Sehuku anzi ndedzizi. Ndiye vaya ichokwadi manhenga acho. Ko uri wachengetere? Ndatadza zuva kuti ndikayarasa ininiwo ndega manje ndisati ndapurawo zvandiri kunzwawo futi maybe zvinogona kuzondidzokera zvikandipawo futi dambudziko wese kudarira pano. Ko wadi kuwadzosera kune munhu wachakati nhonga manhenga? Ndiva ndikutya futi kuti ndikamadzosera ndisati ndapedzawo dambudziko racho maybe achanogadzirawo zvake zvaachagadzira futi kupi ikoko ndisati ndapedza dambudziko ini. Ndefuti. Hausi kuona kuti unenge uchityiswa here nezvimwe zvinhu zvisina nebasa? Ichokwadi. Alright. Watanga kutaura nyaya yetsikidzi
mumba mawaigara mama akaita sei? Mama kachena here? Mama wachena, mama mune floor, ndatogara mu 2 rooms ndiri wani. Mainyatsoke because tsikidzi hadzisi dzinoenda pane tsvina here? Kana kuti hapana munhu akakushanyira akauya netsikidzi, kana kuti iwe hapana kwawakaenda here ukanotora tsikidzi koko? Kana pekuti akasvika pekutondiudza iye kuti tsikidzi ndini. Akatosvika pekundiudza iye kuti tsikidzi hausi kuziva kuti wakarwara nadzo wakadziona kupi. Tsikidzi ndini ndaita kuti kurwara nadzo dzipi? Ndiwe. Ndiye akatondiudza kuti tsikidzi ndini ndaita kuti urware nadzo idzodzi. Siki ndini futi kuti ndaita kuti chese urware nayo. Saka iwe chigona kuita so kuti uitewo mari pekuti nine tsikidzi nesikidzi ndaita kudhara chi. Saka wakazvichengetera chiwo apa zvakutondishungurudza dzosera minenge yako pandakadzokera kuye saka iyo minenge ndova vari amai vacho? Ndonga vari amai vacho, ndova waiombera papaipi iyo ine manhenga yayo zvakadai so. Mona ko paipi ndee? Paipi iya ndakanzi unofanira kuisa chi mupaipi inongokwana roko zvazviri izvozvo, unofanira kungozvipfekera zvakadai so, upota uchingomutsa zvakaita sei. Waizvimutsa zviri mupaipi mo? Zviri mupaipi mo zvakangodai so. Makuseni mamukasei amai? Makuseni mamukasei, kumanheru ndizvozvo. Mona for 3 months. Kana ndakuda kuchichinja rimwe racho rokura ndakacheka riye ndobvisa iri kai, ndobvisa manhenga yangu yendoisa rokura ndange ndawachariye ndodzosera futi chi. Ko zvaiwachirwe zvainge zvasvibe? Kusaziva semunhu wakaudzwa. Waiudzwa unzi wacha? Iye mwana murungu ndamaudza akandita kuti. Iye mwana murungu wacho ane makore mangani aikuitisa zvinhu zvakadaro? Tungori masemu age. Ane makore akangoenderana nawo? Tungori masemu age. Ndingangoti tadziziva zvangu kuti bebe angu nomusiya newani kana kuti ende ndingati gona kuti musiyawo newani. Munhu uyu angari munhu ane mari? Hai munhu ane mari. Angari munhu ane zvinhu zvake? Munhu ane mari. Vabereki vake ndo ane mari, anengati iye ndiye ane mari. Vabereki vanenge vachiita nezvechi? Sataura hako mazita avo. Vane mabhizinesi here? Vane chi? Vane mabhizinesi eengineering. Alright. Okay. Saka uda kubatsirwa nei naiso? Ndakuda kubatsirwawo pokuda kuti inini nezvandikurota zvacho nezvandikusangana nazvo. Matadza nekurota zvisina nebasa reso kugara neminhenga mumba iri kunzi minhenga yemazizi. Ndopandikuda kuti manje saka ndochibatsirikawo sei kuti ndimirase. Kwakungonorasa? Ndikona ndichizvirasa maybe zvichagona kuzondidzokera wese kutopfuura zvandaita ipapo kuda kuti chichabatikana mumaoko mangu hapana, kana ndichitsvaga basa chairo nazvo handisi kukwanisa. Kukuchengeta kwacho hapana zviri kubatsira, karungorota mahora. Chokwadi ipapo ndopanda kuchitadza kuziva, saka ndati regai ndichiuye kuna tete ndione kuti ndozvifambisawo sei zvinhu zvacho ndondipererawo sei. Alright. Okay. Zvakaoma zvinoitika muupenyu. Ndina Naison pano ari kutaura kuti asangana nedambudziko zvaanazvo izvi zviri kuitika. Ari kuti zvakakonzereswa nemwana wevanhu vandaishandira ndiye akandiudza kuti ndiite zvandiri kuita izvi. Handitika right, hanzi nemumwe, why protect them, just let him name them. Tete you are confusing mwana. Aiwa, munozwa kuti tinosuwiwa. Vanogona kutirambira tobva tatosuwiwa zvokusuwiwa zvimwe zviya kusvika kana panze kana tine chi panze kana tine umbowo. Saka toti vari kuda kukubatsira, vanokubata kupi? Une foni here? Une nhamba here? Foni handina tete, apa ndatoshandisa ndeyasekuru. Saka sekuru apa dzimwe nguva hawatobatike pamba wanenge atori kubasa, ini semunhu siri. Saka unobatika sei manje? Apo ndopanda kutotadza zuva manje tete kuti aiwa kana isoni wewe pauya kunoka uchitaura kuti ndedambudziko rakazodai rikazodai, saka rega kati chingova pakanhamba dzasekuru. Sekuru manje vanogona kubatwa pamwe pacho vanenge vari kubasa. Saka uda kuti tese ngatimboitese kudaro, indozongo kana ndatsvagawo raini ndozochingewo ndatorawo nhamba dzacho kuna sekuru ikoko ndichipotawo ndichikomuniketawo nasekuru kuti izvozvi handitorina kana dhora ndikwanise kutsvaga raini, kuti mari yangu yemakore handina kumubvira ndapuwa. Apo ndatowesta futi 5 mombe ndichifambira nyaya dzaicho idzodzo danga rese rapera. Okay. Naisonika, wauya wataura hako nyaya yako, asi kuti tokubata papi? Kuti tifone nhamba dzasekuru kuti aiwa zviite todini manje?
hatitongoshandisa idzodzo pakuti zvamai mai ndo dzikutoshanda kuti nini foni kuti ndivhulise line izvezvi kana dhora muhomwe handini saka chimwe chandokwanisa lo ndiita hapana ndo namba dzingoshanda dzasekuru idzodzo. Alright, namba dzasekuru ndopa vanhu namba dzasekuru ichokwadi 0713 849 413 0713 849 413 ndo namba dzasekuru vanaiso narutaura tasangana nedambudziko raari kuti zvoni ane bhachi raakacheka maoko imomo mane minhenga yaakapiwa yakanzi aiombera katatu pazuva akavhanzisa mupaipi zvichingoenda zvakadaro ari kuti zvakonzeresa kuti kusvika pari nhasi aite matambudziko ekurara nemunhu asingaoni munhu iye anenge asina kana musoro uyezve panoti basa pana kana basa rinogona kuita sei rinogona kubatika yo Aron nyama yaro zvakaoma izvi ya zvibasa hazvisi mupfungwa here ndo mafungira andiri kuita wenyu asi vanhu vari kutaura kavanhu vari kurarama achitotaura ndakanzi ndizodai ndi vanhu vane zvinhu zvavo ya kutokoti nyika yatiri kurarama ine vanhu vanoshereketa zvokuti nezvimwe zvataona haugone kuti ungarambe kuti vanhu vanogona kuitisa munhu zvakadaro anditika ichokwadi tete zvakaoma anyway Naison ka isusu tapa vanhu namba dzako ichokwadi tete anditika tapa vanhu namba dzako tinovimba kuti uchakwanisa kakuti unge uchibatsirikana ichokwadi tete anditika ichokwadi. Right, tina mukoma Aron nyama yaro muno mustudio. Right, garai makateerera, garai makatiya nzeve tizonzwa nyaya yavatigira muzuva ranhasi unoyo. Iko zvino chiregai tinzwe veTollgate Motor Space vanotaura ivo kuti vane maengine spares, maengines, masuspensions pamwechitika nemaservice kits pamwechitika nemaaccessories emota dzemhando dzakasiyana-siyana dzinosanganisira maHonda Fit, maHonda Aria, maX-Trail, maRanex, mabubble, mabelta, maProbox, maVids, maRevo, maNoah, maNissan pamwechitika nemamazda. Hanzi tinowanikwa kupi panamba 30 Kagovi Street uyezve nepanamba 2 Robert Mugabe Road muguta reHarare pashop number 2 varipo zvekare pa 8633